Saka ndave kulimpopo kakuya guys ndanda kunyasoziva ndakuitawo makona angu ndakuona pa hembe dzedze dzandanditengesa dzanga dzakufaya. Saka I think that was 2006, yeah, 2007. Then there was Shakira. So ndakambogara kumba nguva yakati rebei, ndakagara kumba, I think ndichingoita madhira angu but ndiri pamba. Then ndobva pachitanga kuita panga pakuita zvebhora here achazipa pakuita pane time yo yakamboitwa zvebhora zvinenge zvema World Cup or something here vakamboya vakaita South Africa uko. Saka vanhu vaya vachiuya vaifamba town to town vachitenderera like vachiona kuSouth Africa ikokoko. And then ndobva kwasvika zvikanzi kuri kudiwa vanhu vanenge vachivolunteer kuita zvekubatsira kuti mumarodhi mugadziko mukline mudini apa. Remember tona bepaka guys but ukuzama kufita ini mune vanhu and aina nanyoresa usa rangu paya kuti ndinovolunteer upaya. Ndakatoenda ndikanovolunteer but kuvolunteer kwandakaita ipapo guys, remember ndanda kungoita tengesa malolo ndiri kumba anti havangu akuenda kubasa ndatazoine room yedu yanga yanaka hanimaona but ndanda malolo panga pane mwana. Saka ndanda kuita sei paya ndanda kunda kwandaina chinovolunteer kukabva kwavhura umukana handiti ndobva kwaita imwe creche yainziliseti ikoko kusaidi ikoko kumariseve ikoko zvikanzi saka vapa kutaura navo usada kunyatsogona chirudzi chavo waingosanganisa nechirunguka zvibva ndanzi nemuridzi wachona wecreche ko hamusi kuda basa here toda munhu anodzidzisa vana chirungu kucreche. Ndikati ini kudzidzisa vana chirungu kucreche ndikati asi ndomukana kwawo kuti nditoenda ndodzidzawo zvimwe zvinhu zvandisingazivi. Guys ndona ndakadai ndakamboenda kucreche ndakamboshanda pacreche chidzidzisa vana a e i o u a b c d my name is Nene na that man is running. Ndakamboita ndaenda ndikati ndodai hanimona ndofunga time yachona pay yanga iri kuma 2000 hanimona ndatoenda papa ndo yanga toti biggest creche kuarea ikoko kumazeva ikoko but vana vese vainosiwa ipapo ende handichazivi kuti zvaitika vaibhadhara mari but ndaenda kungoberekawo mwana ndoenda kundonosura ndiri kucreche kweko yanchidzisa vana chirungu changu chenhema chisana chirungu changu chenhema chiriko chisana changu chenhema mwana achitokura ndiriko mwana achitokura ndiriko ikona kucreche kweko ndakatochovha guys dzinenge 2 years ndiripo right. Pakati apa pe2 years idzodzo ndo pakaita. Saka munoziva kuti kana munhu wakangongwarawo kuna vanhu vakangongwarawo vangori naturally intelligent handitika ndo vamwe vana baba kwangu vekuti vaya vaita manumber 1 kubva grade 1 handiona vachingoita manumber 1 aitozoti akaita number 2 anochema ndo vekwangu ava vachiinda zvokumberi vachingodaro voenda kuuniversity vaingodonesa nechikoro. Saka munhu wekuti akabata tunhu twakawanda achikura anongoziva tunhu twakawanda handitika. Saka peace job dzanga kuita paipai anga kuita peace job dzoti vanhu vakauyawo vachiti hey tichasirewo magetsi emotikari kana kuti mota yangu kudi aikiakia aibata idi. Saka akabata friendship nemwe munhu kuBeaconsfield inzvimbo yakazara mamaini. It's a main place kwakazara mamaini area ndo kune mamaini manje right. Saka munhu wese anogara uko kwaninga chitongoshanda kumaini, munhu wese anoshanda kumaini kunze kwaninga chitongoshanda mutown katown kadiki kako kana kuti paiwa hameno. Ndobva awirirana neumwe munhu aigara chingonza nekamota kake ndobva zvawirirana munhu ndobva muti iwe sei uchiita zvinhu zvaunoita zvaunogona zvakawandisa zvinhu zvaunoita so mbiri yako yatoenda but sei uchishandira munhu yainzi Tovejani sei uchishandira Tovejani usho kuna vanogara Beaconsfield mava kumusa because it's a very big business nini kokoko handitika vanowirirana naMorgan vekwabhatara. Morgan wazanoti kumona kuita zvechisocialite madharaya zvikanzi sei zvikanzi handina mapepa zveko mapepa ndogoma wanepi zvikanzi ndinabhodhi wangu achienda kuhomofisi anogona kuitira mapepa zvikanzi mapepa remember time yo yanga kusati kwakanyanya kuva strict zvokuti mikoto yanga iriko like malupos anga arimo muhomofisi zvikanzi kuhome affairs zvikanzi nabhodhi wangu achishanda. Saka chitaura navo kana ndataura navo then woenda asi bhodhi wangu ava vatotodawo favor kubva kwauri ndobva ati ngavauye. Bhodhi vaya vachizouya bhodhi vaya vanamboesteta vakangoti vatigwa munozati kana ukabitigwa basa ukaitira munhu basa ari kunzi akabata gap rekuti uite mapepa hauchaji hana uchadya
ndobva nditi Monday, this is my address, Monday ndoda kutopinde muPolokwane mutown uye pahome office undibati wondivigira macertificate. Akati chi unoita radio nozichi amene radio zvokunochekwa izvo I don't know zvokuenda ameno kunoenda kwadokta wacho chinotaura izvi zvemaameno andimona ndobva adini kwanzi mva zvadini paipai mva zvanzisho saka wauya nemusi weMonday makuseni usumuka wauya wakananga kupi ndobva apiwa number and everything ndobva audzwa list yezvinhu zvaidiwa macertificates and stuff like that zvese ndobva Monday makuseni munhu yakananga kusvika guys munhu achisomuka achibva aenda kuya aenda ndobva anosvika unoitwa mafingerprints akanomuona zveshuwa muofisi anzi anotori big boss muofisi hombe ndobva anosvika unoitwa mafingerprints ndobva anosvika unoitwa zvese ndobva aenda kwekwa kakabhadhira mari kuchekwa zvazvo zvainzi achekwe bhodhi kuya guys ndobva aenda ndobva anopa munhu yandobva submita. After a week akatoti achisubmita ndobva toreceive message pafoni zvikanda receive message kubva kumaofisi iri kuacknowledge kuti vagamuchira mapepasi angu okay bo. After a week guys takatongorivara guys. After a week message ibva itobuda yekuti yautori your permit is out and what skilled permit skilled permit yabuda zvikanzi yatobuda achitoenda kuya kudai so handiti angatonosiya nepassport achitosvika yatobuda permit wepa ichinoona murume akaramba kana sendere kutendwa akaramba handitiwana akatoti unza chiudza nezvefamily nditi ndichinoendesa yangu yaya yandika ndiwa ndetigwa spouse permit haina mbononga kubuda spouse permit ndofunga yaenda 3 days chai yanga yatobuda. Taana mapepa guys, taana mapepa. That was kum 2008 ishienda kutaura adzoka paya zvafaya mai mwana munoziva ndanga ndakupinda imwe chechi kokoko yainzi Baptist ndo yandaipinda asi yanga iri kumareserva guys. Mumareserva imomo kwainamata kuchechi koko kwaive naumwe baba ndakutukangana mastavo baba namai so vamwe vaitifarira so vanga vari vakuru vemuchechi kwainamata kuchechi koko munongonzwa imi koko kumapetuko sandapinda chechi iyoyo mai mwana muchechi mwe mambva maita profesi zvikanzi ndaona mazobva kunoko. And the prophecy, it was true, guys, because it really happened. No such after a long time, but wakazvudzwa. Zvandaona mabva kunoku ndaona baba kwenyu vawana basa mamaini. Ndikudzona umwe gogo. Ndikati vana vakambo apply and vakasita kwamba apply zvikanzi zvinoti vakatofila bed vachita kunge murevi wenhema ipapo. Zvikanzi alright but mungonyora pasi Mwari havawanza kunyepa. Alright bo tagara handichika tazotenga laptop vakutanga kuapply manje pa laptop wachikanda masivi munoza zvinoita Mwari so kwese kwavai apply vaidedzwa neyatanga company yatanga itoti huya company yatanga ndobva vatoti gani mboenda kuinterview yanga iri padhuze ngari kungonzi Modikwe Mine something like that handichazivi. Ubva vaenda kuModikwe Mine kwekwa vachisvika vachitonzi Modikwe Mine kwekuya when can you start vachitodzoka chiti ndawana basa vachidzoka chibva kaita kunonzi kumarula ichisvika interview hanimaona kuchinzi kumarula kwaka kuri kudiwa futi engineer ikoko saka interview ndofunga yakaitwa pafoni cheko havana mbononoka vatonzi saka payanga yave ndikire kukombeya kuti ndikupikwa ndingaenda kune mari uku murungu wari kushandira akatoti ndakabata muZimbabwe wangu kufonera namapepa kwaanoenda hapana akutozvidza kuti abhazi dzati tsoro munhu akutoronga tsoro dzake kana pane munhu anoronga tsoro akanyarira guys izimba rinenge rabata mukoto munongonzwa imi izimba ini manje mapepa avambokapa ndigaye kuti tichiri kuda kuitei kumareserva kuno ko kuchaenda mutaundi ndiko kumareserva kuno tikasavora tingasatopisa totongovo kunge zvimai zvekumareserva indakutsikirira kuti aiwa kakanazve aiwa tsvagai kumamining of yazari all over tsvagai. Saka munoziva guys kukuya kunonzi kuModikwe kwakaofiwa mari yakawanda because yanga yacompetition kaiofa mari kuri nani Modikwe yazobuditsa mari iri nani handika vakazoita imwe inonzi kutwikingham I think offer yekutwikingham right apa pandakuda kupinda apa pakuda kuzonakidza asi ndichakudzai mangwana. Stay tuned.